Comic Elder and Mama Vee are currently the most viewed comedians in Zimbabwe, but pakati pao ndopo yekuti kana uchiona video rake kana une stress inotonge chapera. Who is the funniest comedian between these two? Kune vasingandizive ndonzi Hasta TV and I'm a professional YouTuber. Competition ichange yakamira yakadai so. Pa first round tichada kuona kuti ndeupi anesa realism tichireva kuti munhu asingawanzi fiction pama skits pake anoita kuti zvinhu zvinyatsokuluka real. And pa second round toda kuona kuti ndeupi wekuti munogona kupedza video rese muchingoseka. Ngatione. Ska panapa ndichatanga na Comic Elder then tobva tazosvika kuna Admaya Kadembo Pirori. Nhasi uno sevesosora media tiri pano pachipatara chemhondoro apo patina baba vatina wawa baba makasimberi makadiwo madi tinofara baba vari kuti vane chichemo vane nyaya varida kutsanangurawo iri kuitika muno mumhondoro saka baba mungatizive kuti ndimani mandiri kwati tichaona kudena ani tichaona kudena don't ticha anyone zita renyu riri fani but anyway mungatitsanangurire kuti chii chamukuti chiri kuitika munomu ndandiri kuti dai zvaibvira ndakumbira kubviswa mumhondoro munomu. Chii chaitika? Ruoko rwamuri kuona rwakaomeswa musi wechina. Rwakaomeswa nei? Kuroiwa. Baba musi makungonyepo munganzi munoroiwa? Ndinonga tinongoti tetete kuti zvochibhoraniso muno mumhondoro. Vakanditi makadzosa foni yangu ine 13%. Ndikati aiwa inonzi chii ndambobuda saka ndakasiya ndadzima magetsi. Zvikanzi muda kushamisira nesolar daona kuti zvinosvika kupi tida kukuonai. Vandangomuka makuseni ruoko rwakadai so. Saka muri kuti makaroerwa kuti masolar? Ndakaroerwa masolar. Izvo ndakava mhino dzangu dzakabhura ndikufema nemunzeve. Baba imi munonyepa imi masolar angaroerwe munhu. Baba mukasvika pamupango munozorora. Chii chinonyamisira? Pakachena pane mwenje umwe wekuti mukana mukatarisa amfunga kuti munhu anogara parizevha. Bari baba imi masolar angabharoerwa munhu shuwa. Musuno ndakangoti akomana nhasi aiwa. Bhora mutimu yangu yanga yadyiwa ndikati ngatichiendai kumba. Vanhu vacho ndaitarambidzwa kuona bhora kwababa tichaona. Muri kuona pana Comic Elder apa handitaura kuti first round tikuita inonzi realism check. Ska realism check panapa tinomupa mamarks nenyaya yetauro rake ranaro panapa. Tauro iro kana makaroona amana handisi kudhisa but matauro aya akaita kunge anowanikwa kumusha ende munhu yaanyatsotaridza kuti munhu anobva kumusha ende akutotaura zvinhu zvesetup yekumusha kuti kune nyaya yemasola yevanhu vakakumbira kuchaja foni kusvika pa 3% vakanyimwa vakaroyewa vakaita sei. Saka papa realism awina plus handimazviona ari kumashure kwemota paakuitwa interview pavideo iri pati panzi pauya munhu anozviti wemedia what sosora media. Saka pauya munhu wemedia obviously anenge ane mota yakadai so Benz ana DJ Sparks ndokauya kuzoita interview. Saka pa Comic Elder awina apa kuna Mama Vee atisati asvika mana musaskipe video rino because vese nichavakombera zvinhu zvakafanana. Ngatimboona baba mninikirai wamuke ewo mamuke sei tamuka so ndakarasa namba dzangu ndisire dzenyapo namba dzakatosiyana dzenyu zestori dzenyu dzangu dzakatosiyana nedzenyu dzakatosiyana kana isai dzenyapo namba notondwa imakantarisa mukuoneiyo right yo ndatozvibata munoziva kuti mwiri wangu uyu itemberi yaMwari and my body is the temple of God. Vanobva vataura musemu shoko iroro kuti siyai vana vangu vapinde muimba yababa wavo, let me in. Zvinozokuderayo plus izvi makatakura ndimune mwana kana chero muZimbabwe chemo chitsvaga basa zvinonzi 3 years experience is the best teacher. Once beaten, twice shy, once beaten. Kana don't judge a book by its cover of funky. Ikombine engineer Benz. Kana ndimone ngati ndiri kudini. Ngati ndaita kwete. So there's no harm in trying. There's no testimony without a test. You test, then you test it right. It's an evidence that I'm fertile. What I did, manangu. Yeah, apa futi. Yeah, mana saka first round iri trick. Apa ndafara kuti zvaita mukomana uyo
azotongoita kunga kumhanya pekupesira, because throughout the video the boy was showing that he wasn't comfortable with everything zvanga zvichiitika panapa. Saka ndanyatsozvifarira kuti abva amhanya zvanyatsotaridza kuti pese panga achibatwa panapa anga achitanga kungotiza kudai, so achitaridza kuti haasi kuzvida. Plus Mama Vee tikavataridza futi apa vanga vaita kunge munhu ari kupfimba munhu, saka ndiye anenge achibhilivhisa achiita chirungu achidii. Saka patoti Mama Vee wahwina futi. Saka vese izvozvi vari padraw. Mama Vee nacomic elder vari padraw. Ndo zvandaona apa parealism. Nesetup kuroad umu manga uchifamba muroad. Ameno kuti vese vaita zvimasetup zvekumusha zveshe. I like this. Regeti mboona manje pa second round ndekuona kuti ndeupi munhu anonyatsokreka majokes. Ameno kuti anokreka loud kana kuti ni sound diki. Ngatimbotanga futi na comic elder. Timboona kuti Muruita seiko idai tinokwe muruita iyo. Akomana msado kuti tiri madzani makura inga makura zvakanaka ngwani. Madaura ramani malanga. Zvinodhakwa izvi. Kwenyu kuda kwenyu ngona driver zireka. Amutoona weyi kana uchifambira. Sorry ndosandati. Man. Ndinokudzvanya izvi zvikana mukaburuka papatika tiita zvinhu zvavo zvamukuda zvachindopedza. Ndazvinzwa but ndotara kuti next time kana muchidriver ndika musauite dzungura maita kuti munhu ndiridzira bhero mandiridzire bhero. Kwenyu kugona kudriver zireka. Ino nokudzika kapa. Ndinozvipedza izvi. Munosvika kwamuri kuenda zvachinja. Hapana kurivara kwamunondudza ndimafaniza zambazini ndarivara pakuti mamuudza kurivara kuti muupenyu hwamuudza zvekundinetsa. Ndati zvekundinetsa mukuziva here. Sorry baba. Tinoremadzana mukaenda kwamuri kuda marata aya marata aya. Musandikuudza. Auroye mota uchidaro. Manje ini wanga wauraya ini wondodzata ndiroye mota. Ndinogona kutodzvanya iwe kuti munhu chari mukati handiudzi kumafaniza zvinobazire. Aya marata masimba. Zvinorara zvadhakwa izvi kana munhu. Handikumboregerera handizoregerera kaunge Jesu. Ndiyo ndaregerera munhu iwapo iwapo. Kana chidauraya. Guys, I'm a patorwa. Anyway, patorwa, this video was so fast. I didn't have the time to process everything. So this is a shingo. Comic elder chikana mapanga pa oro mota odidi saka again borego pa comment ngatione futi pa Mama Vee handing katiti Hey my vai. Sikaputangwa isati abikwa pa kungwemba. Song isina kwari kuenda. Zvirumboreko bamba pana. Imimi ndimune kwa muri kuenda. Makabata mwana ere moko menyu kuti amukoni kubika tea. Ndakatanga rini uzvibikira pana. Zvokutanga nhasi. Zvakanyanya ita sewe ndipindura ma1 words. 1 word mari ndidaire composition. Mari kuti ndidaire rondedzero. Yatova violence kuti makuru batemi. Madini. Yatova violence kaita makuru batemi violence yei. Munofana zoti pano pamba totora ma language matatu shona English nerafu. Yesho. Ura chiduzo wakatsamwe kuti mapoda svosve. Hamuzivi zvamakaita musi wechishanu uya munofunga kuti ndokusekerera. Mungasimuka paso kusimuka sowere sindoreura upombwe kutaura kufumuka chihure chese pamberi pechechi. Zvekuchechi mukomba futi. Izvi zvakasara kuchechi. Chechi kwe. Zvakasara kuti iwe ziva chinhu wani kuti ngirozi yedu haidi kuzvito zvekuti tsangu. Ngirozi yechi pamaireura mamusa. Johanna hazvidi. Guys, video ronetsa ujaja video. Guys, mukono kuti vese vakapenga Mama Vee apa futi anga chirwa mazi the first paced jokes ngoti anga chingopinza masasi. Ndosho kuti vanhu vese vari tuwa vanga vakazvikrema musoreri zvava actor Mama Vee na comic elder. Saka mana kutaura chokwadi video rinonetsa kupa judgment kuti ndeupi muhombe. Ini nangu ndoda kuti mafanza Mama Vee tikone mu comment section na comic elder tikone mu comment section mumbotiudza timbonyasa kuona kuti kose muchiti uyu muhombe kana kuti uyu muhombe kana kuti vese vakainzana but handizivi. Saka imi mchimbondudza guys video rima 1 ende guys chandokumbira panapa ndechekuti munhu ese angachiona video rinoni ndokumbira kuti musubscribe pa Hasta TV YouTube channel munenge magona. Ntoda kutokuona ma comment section ende futi ndagara ndine inside school yandikudzidzisa vanhu content creation neediting nekushuta. Vanongoida kutora namba dze WhatsApp chero na chada kushutwa ma wedding videos, ma lobola, ma birthday. Tora futi namba dze WhatsApp mukoona akakurongeka. Yo ande